Tangamire nyaya pamberi penyu yakapinda musi wa9 mwedzi wapera pakati pakurupati zvendanga mutunga Zebet haana kuuya kudare, saka nyaya yemusiyo dare rakadhisimisa nyaya iyi no cost. Then Hebert akanzi anobvisa mbudzi dzekutodarewo vakasengwa, saka Hebert akazoita decision musi wa23 mukamubvunza akati haana kuuya kudare nenyaya yebasa. Nekudaro patakamotonga nyaya, then akati akabudisa pemiti yake akabhadhara marisiti ake akaonekwa nedare muno. Uya paakazouya padecision haana kuuya nezvakakani ndine zvanguwo zvakadaro, saka nyaya yakapostpona kuti uye nhasi auya neumbo hwakewo. Wakabudisa pemiti yako nemutero yacho ndinotera for a long time nditera umbo ukati ndine umbo hwangu hwandinawo, saka I think wataura kuti tone umbo hwako hwauinawo ndeupi. Sitaura kwamakaitawo pamusoro kuti ndikaiisawo tsanga inozodinozvepo ndakatowo tsvagudzo dzangu ndinatawo kumaungu ndibvunzo tsanga ndinoona sei kuti matsanga anoedzerera akasakuekwa ndakavasira muzonditerera, asi kumaungu vakati zvinganzi communal land hatina isati document permit ndomataurwa ndakaitwa saka ndakatawana nizvozvo saka ndaukanga pandasvika. Saka ine chikuru changu ndakuti ndiregedze kuuya kuno ndakuti regedze ndiendese mataura makaita, asi chikuru changu pachati kwamuri kuti ina kurotika nyaya yangu midzoso kumashure zvoti imise kumakonero district council mirwana muzviti kuti ndo changu changu atongi hawana makosi nekuti handikwanisi kuendesa kuna nani, vanotounza umbo unoya kumakotsi. Saka kana usina kukwanisa unotora umbo ihwo kumakotsi kunana muzvitini kweyo hatina yoga yatinokupa, nekuti muzviti nekanzu haitongi, vanotonga idare rino ramambo Major Street, vanotonga Ishe ndiwo vane matare kubva pana Ishe, sabhuku havatongi kuti vanonzwa kuingani. ndiri papa hamuchangadiro ndikanyadzwa ndisati masemuoa asi ndida kundorawo panyaya yacho kuti uyo then kurupati kuti azouya achiklema nditi Hebert wakanditorera munda wangu, munhu wacho iye akampa munda ndianonzi Samson Mwenzo, ndakapinda naye mukoti ndikamudya ane document iyi handinharo iyorekwamejisiti. Saka uyo akazaiwa ndati nditi wakatora nzvimbo yangu ine ofiti nandifanotaura ndandinogovera nauredzo ini ndiakampa munda. Tidaroba nekuti uyu ane mapepa akuratidza kuti munda ndewako, ndo pane nyaya kuti ane mapepa ekuti mapepa ndeangu. Tinoda kutodzoka kumashure kundoti uzoti wakaita sei, ane pepa yasabhuku ari kutaura kuti ndakakupa munda, ndo kumashure how further we can go back. Ane sabhuku tsamba ndo zvaakabudisa tsamba yasabhuku kuti ndakamupa munda, kanzo kuti ndakamupa munda. Akapuwa nekuti panopiwa munda sabhuku ndiye anonyora tsamba yochienda kuneni kune kanzu yochiti chibhadhara mitero yekuti uri kugara pamo, nekuti isu hatibvumirwi kuti tora mitero. Ndisiuranga nazvo changamira kuri ndinotara iyo tsamba pakutangisisa ndichienda kukotika yandakanyorwa nasabhuku Munyengo vachisaidira inini chipinda mukoti vachitsigira inini apo tsamba yacho haina specific kuti ndepapi pacho inayo yanga isiri pakati pako neuyu ka yanga iri pakati pako nemumwe iye takatarisana inini muri tu uyo achipa umbo kuti papa ndepangu apa ndakapuwa nasabhuku, haana kumbotaura ndakapuwa naSamson anzani Lorenzo. Ndakapuwa naRorenzo.
arutaura ndakapuwa nani nasabu saka ini chandida kura kwamvura kwamwe pamasandi neruling yandinayo ndenda kuita sei right ruling yainayo iyo haisi kutaura kuti ndepapi chaungatoti kana waneka kuenda naye uyu kuna majority uyu unotaura kuti right ini ndine remunda handii ende majority apo handiona kuti akapa judgment achibvesa nezvipi nemafacts ake zviri mumambangu zvakanyorwa zviri mumambangu amakaitira naye Samson pari ini handigoni kuti nditi izvozvo nekuti one handisi kuziva kuti iwe argument yako naSamson yanga iri nzvimbo yacho yatida kunditorera ndobva azopa uyu Mamsore mambo ini ndakanzwa ndava kudaidzwa kwa DA second DA vachindidaidza vachitiwo pane nyaya yemunda saka ndandoda kuti musheyane naHebert nepakati tikati handigoni kusheyana naHebert because nyaya iyoyo kwamamba haisati yataurwa irikutaurwa kwamamba akanzi vaine mapepa ake ikoko zvanzai vachitatu kuti musheyane saka dare rinotaura kuti munda ndewa kurupati kurupati nekuti ndiye akauya nechii nehubo hwekuti ndiye anoteerera nzvimbo iyo ndiye akapuhwa nasabu nzvimbo iyo pamusoro yemabhuku ini ndoda kubvunza wangu panyaya yekuti ndichizosira sekuru Munyati Munyengwa mari yangu kuti muzomuteerawo mari yangu vadzidzi vangu andauya muzomutengere nozondipa vaitambiriri vaungavabvunza dai varipo vaipindura kuti ndakapuhwa hongu mari yakati ndikazoisenzesa zvakati saka izvoni zvanovapindurira ndiani ungatovaunze kudare kuti tizo kuti mari yamaipuhwa maiise so zati kana vachikudzorerawo kudzorera mari dzako pamusoro zvekare pamunda pacho pane vanhu varipo vakaiswa naHebert vanokwana kuita 5 vaakaisa iye vaakadimukuramisa dimburamisa iye anondobvisa vanhu vake vaakabvisa nekuti aita zvemukono vanhu vacho anga vandobviswa kana vakanga vasina kubviswa isusu nekuti haimo mukoti unochiudza vanhu vacho topa judgment kuti vanobva nenguva yakati tovaisa mukoti iye zvo zvakati kutaura ndenyaya yekuti ndepani hatidzimixiva alright yakambenge yauya kumashure yevanhu ivavo ndakatouya navo ndikabhadhara ukabhadhara wakauya havana kuuya futi yakanzi chi judgment iyo saka ndo yavanosenzesa judgment iyo kana yakapinda mudare wakauya musowani kuti itaurwa anonza 23 ndiyanani vainzi Mafunde gore rineri January awari pakati kanani Mafunde naWembai ndo vandakakwanisa kuziva vamwe vacho nasabhuku hatovazivo ndo wakandozvigadza pasina sabhuku pasina chii wakanzorwa namasanzwa nani ndio ndichibvunzawo wemunharaunda vakandikomberedza paaa ndikakurei ndivabvunza kuti mune mapinito noti anenge hatizivi hatina mapinito saka zvimwe zvinoenda kuti zvinofamba sei kuti wakatikomberedza kuti vandakakura nawo wacho vakutoziva ndokuno iwamwapandenawo mbe mchizo havana pemiti yacho kusabhadhara pemiti uteurumisikanzwa vanhu vari mumaruzevha inhau yekuti hurumende haisiri kuita door to door kuona kuti une pemiti here uchi asi papo ndadzokera ndabvunza kuti ndikuti ndine zvo ndinoona sepemiti wakati hatina isati document iri mumakommunal land ozi wakanzi paploti namba manesettlement yati aicommunal land kana hatina document mambo pane nyaya yarikutaura mapemiti zvakaintroducwa nekanzwa kuti munhu wega wega ane paari kugara panofanira kuteerera unofanirwa kundonyoresa saka kuteerera
tichazivi kuti wane bhuku ane pemiti yakaita sei azonzi apa ndepake vachiteerera. Nhau yepemiti pane panguva yakambopuhwa mapemiti handiti ndokubva amiswa mapemiti nenhau yechikonzero chekuti vanhu wakange waakuita kunotengesa minda yevanhu vasiripo nechikirididi chakanga chiri kuita ndo zvakabva zvazomiswa pemiti, but pane stage yakatombopuhwa mapemiti ukaenda kukanzuro haikendifoni izvozvi zvimuti ndoisa palaudi kuna CEO kuti pamakazomisa mapemiti zvazvaita sei you can give, but pane time yakatombopuhwa mapemiti. Munhu iye aikuta kuti hatambopuhwa mapemiti ari kukunyepe akatombopuhwa mapemiti akazomiswa ende achadzokera futi kuti apuhwe nenhau yekuti ezvezvo vanhu vakunzi ngavachidi vateerero pagore mwana wese anofema program yatiri kutofamba anofanira kubhadhara $3 ya program itsva yakudii yakuizwa, but nhau yemapemiti yakatombofamba vanhu vakawanda vakapuhwa mapemiti. Warubvunza nyaya yako inini ndichikuona kuti pari kubvunzwa nababa avo vakabuditsa marisiti avo emutero. Ndaida kuvabvunza kuti imi munewo enyuwo here marisiti emutero? anasabvunyewo saka ndo pataurwa namambo kuti mungatovadaidze ivavo movaunza kudaro wochibvunzwa kuti imimi pamaiwapa mari yaiende nekuti ndikakubvunzai kuti marisiti amuri kuti wanawo makamboaona here? Hanisati. apa ndaungoenwa hangu kuitira kuti uyaanzwewe nyaya anonzi mafundo evictor yakapinda musi wa 23 zveshuwa haana futi kuya kudaro isitara dzawo idzodzo right. Yatara nyaya yake dare rakati Victor ngaabve pamunda ipapo ngaaputse zvaakawaka, kana asina anobvisa mombe 1 yedemolition yevakomana vanodhima plus mbudzi 3 dzekushora naye same namutadzwa wembai ndizvozvo. Saka kwadongosara demolition kuti munochizoita nedare kuti vaenda vanopfudzirwa pamusoro chanabi nari kumira ubvunzo kwaiwa kurubati kuti iyo pemiti cho wakaishuwa rini wakaiwana rini because kana zvinhu zvakambopihwa zvikamiswa ndizoti mabakura ari madetsi achaapika zvakaita zvireve kuti vanhu vakapuhwa havasi kuteerera vanototeerera kukontinya kuteerera. andikuda kuti iyo wakaipuhwa rini makaipuhwa rini handizivi zvine zvakutoda kuti wabvunze kukanzo imenyi makaipiwa rini pandakapinda kupotsi ndakaenda kogogora kwa 20 ndawina nyaya yangu sandoadoa document nodiprotecta vanhu mapemiti takambomira ndosandakavandasiyana namba dzavo ndorimbochibvunza asi taita sei paruling yangu yekoti kwabedhasi yabuda ndakaenda kwa DA yabvunzwa unoadvisa chienda ndiere pemiti ndiyo February last year. mari sitavonzi wachengeta saka ina ndisuzuzwa kuti ndezvikapira kasi 2025 saka kuzoti kana kuzoti kana wakagumisa kutoenda kukanzuru hatitongeri zvekanzuru handiti kutoenda kukanzuru. Kanzuru ndo inopa determination iyo ndo inoziva zvemapemiti but ndida kutaurawo zvandinoziva nekuti mubvunzo wakambobvunzwa tiri chii ndiri kutendera nenhau dzemitero ukabvunzwa kuti mapemiti zviri kufamba sei kumaruzevha ndo anza yakadii yakapuhwa naCEO
kuti takambomira zvemapemiti nenhau yekuti pane corruption yakanga yakuitwa nemapemiti. Saka iprogramu ichazotanga futi but hatisati taziva kuti nini. Saka iwewe hauna documentation sekutaura kwakaita kuti uri kuunza wakanyepera kudaro kuti ndiri kuuya neproof yavo. Ndakaenda kuzvondo zvakaenda kanobvunza. Wakati ndiri kuuya nechi otherwise apa chakati kungodai proof tochiona kuti inotongeka sei neproof yavo. Wakati ndiri kundoya nechi neproof yavo. Saka hauna proof yekuti utaura kuti munda ndewako. Saka judgment stands munda ndewakuru party. Usandointerfere nenhau yemunda wemunhu. Saka tapedza kana uri vanhu wakawaisa vanhu zvichiratidza futi kuti wakanga usingadi munda wako unoda kutotengesa. Kubva wazviita take note kuti zvinoratidza kuti hausi kuda munda but munda urikuda kundotengesa nekuti hanzi waisa vanhu 5 pamunda ipapo kuti udye mari. Ikoko kupa hama dzako iwe uchiti munda wako unopa goera vanhu. Ndoziziva kuti vanhu nemakurwana nechibhunu asi kuti wakandotengesa. Nokuti kana usina kutengesa hama dzako kuti chibva ishamwari pamunda ndepemunhu hapasi pangu haanetsi kubva. Asi nekuti akabvisa mari yaakabvisa uchimupa wakandotengesa munda iwe uchiti munda ndewako iwe unoda unotengesa. Hausi kuda kuita productive nemunda iwoyo. Zvinoratidza kuti ifojari iyo. Taurai yangu. Pamusoro wesangano. Ndiani? Ndimari yamutezo. Ndingati hangu semuchemberi. Pamwe ndingapotsa. Asi mazuviro andinoita nemwana uyu. Nemuyari kuti ndimunda ngewangu. Inzwai ambuya musati matipedzera nguva. Nhau yemunda pakagara munhu 5 years pasina munhu ariko. Munda iwowo unogoverwa kunani? Kune munhu anoda. Hakuna minda ine matitle deeds uku. Zvekuti unotaura kuti munda wakagara sekuru wangu nhasi unoita 50 years pasina munhu uye uchitaura kuti ndepangu. Saka zvinoreva here uchangamire kuti inini ndikafa ndichisiya mwana ane 3 years unogona kugara pamba ipapo achiitira kuti panotofanira kunge paino anochengeta. Ndiwo waripo zvawakuti wakanga uchichengeta uyu ndiwo wakati sezvo uyu ari kuti munda uyu ngewangu isu tichiziva kuti mbuya musingazivi. Handisi kutaura zvandisingazivi. Mbuya wacho waakufa akatotaura kuti kana mwana uyu akura wanun'una nedu vanayanzvadzi achazogara apanekurokati musatengesa. Maidi kuparima. Inini ndine panguo. Maipaparima akakuti paonekwe nasabhuku pari kurimwa muri kunzwa here mutemo pakagara paine maitabhiko dzenyu idzodzo dzekuti kana ndikafa pakagara 5 years 3 years pasingarimwi. Koiye sabhuku wacho zvaine pakafa baba wake namai wake pasina ari kurima ari kugarepo pakagara wani. Ndo zvinoitika kuti iyo haisiri mhosva nekuti hapana munhu auya paine nyaya iyoyo. Yemuendai munopareze kuti no apa ndiri kuda kuti ndigare kuna ishi wenyu. Muona kuti anokunyimai here. Ndimi kuimba here. Aiwa. Inini ndiri Maria Mtezo. Mbuya wakarera wakafa. Wanditaurira izvozvo ndiwo ane takutaurira mutemo wekomuna. Musazoti mukafa poita gombo taurira vana venyu panotorwa. Zvino kana vari vanasikana vakaroorwa ndovataurira kumukwambo here. Saka panototorwa. Saka pogara pakadaro. Kuchanawo asi zvakaoma. Hapana chakaoma ipapo. Dai kuri kuti izvozvizvi kugara kwakaita wadare avo. Uyu munda wazotengeswa rini? 1 Iwo munda watiri kutaura. Watengeswa rini? Gore rini? 2000. Anga akura sei? Uyu anga asatoti apedza grade 7. Handiti ndiri kutaura zvozve 4 years. Wakautenga rini? Wakauwana rini? Ndakawana
2021 chero ndinaona 2021 ndopauya pasina munhu hapasitorina munhu awa saka kuti 2006 ivo vari pa 2021 pava pasina munhu zvichireva kuti pava pane makore pasina chii makore nemakore 2 years 3 years ago anga ari asingaparipi pamai wako muduku kuti 3 years uyu 3 years akachi muduku ndo zvakataura kuti uko hamuna matitle deed ekuti munotaura kuti apa ndepangu kana dei ukapasiya pakadaro hauna title deed. Ishe kana kuti sabhuku akaona kuti hapasi kurimwa pane munhu anoda kurimwa saka nichinzi reserve is reserved area zvinoreva kuti sabhuku kana kuti ishe anoona kuti pane nguva pasingarimwe apa regai ndipe munhu anoda kurima arime zvake zvatopera makwedu kuri muvhu indira kubvunza hangu musati mese muchenjemende ndikuti saka mungasa kundipere equiri like kuti ndigona kumberi nenyaya hatikurambidzi unotogumira kuti uende kudeda piwo tuene higher court yaunoda high court chichi ukatobvumidzwa kudhara vantu anditendangu ndaida kubvunza hangu iwe pamberi pedare iwe wakurupatiwa zvadini kuti mundo makagwana sabhuku makudaodzinoamba tidzokorora zviro zvakapedza kudara pamusoro chanamira ndakuti dairo sinaitaura kudara ndiri stage yekudara nhasi vapahebet ndiyo stage yavakakumbirwa kuti vauye kudara nehumbo nemawitness idiscuswe nezvayo but makakumbikana kuuya kusvika changamiri wakasvika kushanda nyaya iyoyo kutaura nyaya iyoyo kuzwaisa decision then nhasi makuti tichidzokere kuyakuya kwamambo kadaizva musingauye kuyakuyaakaioko andimubona apa munga matora muchiti itai zvakati mukungofunga vai vanhu vagara vasvika kudai nguva nenguva imusingauyi pane nyaya kana muda kuziva wakomana kana makaitarisa vanhu vaya vakaisa paya paya hebetu akayamari ndozvikutenderedza musoro iwe ita vanhu ava vaputsirwe zvinhu ndozoona chokuchoku hazviva watoputsirwe chii nyaya inoita pajudgment tapedza kudhara yataenda kuenda kumusoro nenyaya nyaya yenyu yapera